Smoking may be hazardous to health. Not to be sold to persons under the age of 18. Ah, where are you? Hey. Samson. Gule. What did you get a newspaper? I'm going to forge it. What are you? Pacific Storm. Sechirungu dzino dura guides murozi. $150 guy. Ayo wakule. Pacific Storm I dollar chete. Saka ndakuigirai ma brick. Aiwa, kuziwa kwenyu dewa. Pacific Storm dio forge guy itori better and in a guarantee. And inokupa status. Proudly Zimbabwean. Iri nani chaizvo paurapa. Inonaka uye inakakunhuirira kari good manje. Zvese izvozvi murikuzviwana ne dollar chete chete. Ndanga ndakasaririra nai. Yeah, saka mweyo ndizvo vakuziva chinodzi forge ka manje. Pacific Storm. Pacific Storm. Toasted for strength and satisfaction.